Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi tiri ku nzvimbo ye kumudzi kotwa ndiko kwatiri ndofunga muri kuona kana mukandiona ndakabata mitsvairo so munototanga kufunga kuti asi afunga zvekuti amborochenesa imba here hongu tiri kuratidzana mabasa ari kuitika nzvimbo ino yatiri kutenderera tiri. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Regai timbotaura nevakuru vari pano tinzwe kuti bhizimusi ravo rakamira sei, rikuvabatsira sei kuti vange vachikwanisa kuriritira mhuri yavo. Ndofunga mazvoona masaga nemasaga akazara. Regai tinzwe kwavari kuti vari kuzvifambisa sei. Ndakatanga 2015 ndakatanga ndichitenga murara but ndakaona zvine challenge because ndaitengesera kuchitungwiza ku C junction nekudawo kwema changes ezvinhu kwakazonge kwapwanywawo pakanga pasiri nzvimbo yakanga ichitenderwa, saka ndakazofunga kuita zvinhu zviri pamutemo ndobhadhara panapa patinobhadhara rent nepermit yekuti tiite basa redu zvakanaka. Pazuva ndokwanisa kugadzira masaga 5 kwapedza ndinotenga mitsvairo yakapetwa kare ndobva ndangoisa waya. Pazuva ndoisa 5 masaga waya ndototengesa, ndinowana profit ye $3 pasaga rimwe chete kana ndapedza basa rese. Saka vanhu vari kuritambirawo sei basa renyu, vari kuuya vachikutengerewo zvakadini? Chinhu chese kana chichitanga chinogona kunge chine machallenges, but nekufamba kwenguva zvinofamba zvichigamuchirika zvichishanduka, asi chinhu chakanyanya kuti affecta inyaya yelockdown nekuti mitsvairo yedu mizhinji tinoendesa kunze kwenyika. Nekuvharwa kweborder takatanga kutambudzika plus nekudonha kwerand zvakatanga kutinetsa zvakanyanya. Kuno munoshandisawo marands futi? No, tinoshandisa ma-US kunyanya, but patinotengesa kusouth inotengwa nemarands tobva tatumirwa pakuno exchange rate manje inogona kuti affecta pakuti kana ndatengesa ne$100, lese ndatengesa ne$100 ndakuitumirwa yakunochinja kuti ma-US dollars inenge yakadzika semadonhero yakangoita. Saka tingati business renyu rakakura munorowana kunze kwenyika kwete muno? Ndo zvakanyanya izvozvo, asi muno futi tinosupply maschools nemamwewo sezvakaita mahotels kupumpkin tinopa futi mitsvairo, kubhodha kuzimura chichi tinovapa mitsvairo. Mataura imimi kuti munowana munopuwa mitsvairo yapa neimwe stage, saka which means mamunetsikane kutsvaga raw materials, mamirara yacho ekutanga kuti mugadzirise? Takaona kuti zvinokosha kuti tishare mari tirege kutora yese nekuti zvinotipedzerawo nguva zvekare. Tikatengawo vamwe vanoonawo zvekuita, vamwe vanoona basa rekugadzira, isi totengawo toisa waya tichidaro zvichitoenda. Type yomwe munhu wekuti palife yangu inini munhu anozviriritira kuti arikuda kuunza budiriro mumusha, handi kuti awisirwe pasi nokuda kwemusoja kana mupurisa, nokuti mutemo tinoigadzira kuti izotonga ikoko. Kana ukabva kwawakabva usingaziye rudzi rwako, kuti ukatadza kukuza baba namai vako nevaning'ina nevakoma, unogona kuzotyora kodzero dzevamwe vanhu vanokwanisa kuzvimirira. Handitika? Sorry. Munoreve aiwa toda kunyatsonzwisisa muri kureva kuti chii? Apa ndoreva kuti hama dzangu zvadziri kuita ndinodzifarira. Ipapa ndakatomira pane zvikonzero zvokuti handikwanisa kuzvitsanangura. Ivo vanazvo vari kuzviziva kubva nesuro nhasi ndiri pano. Kudya chokupambara ndezvangu ndozviitira, asi ndikaona vachitadzirwa mwoyo wangu wazonyatsosununguka mune zvakanaka. Ipapo ndopataida kuti mutijekesere, vari kutadzirwa nani mubasa ravo rakanaka kudai? Ava vano dzimwe dzenguva tsvagurudzo pakuzoda kuti muzive izvozvo, sanganai nawo. Handitika? Mbavha dzakatowanda patiri. Mbavha etu tine maforces ka zvazvinoita. Vamwe vanoti ivo vakagraduate kuenda kune zvakawanda, but tine macertificate atinawo nawo. Ndikaona hama yangu ida kubirwa nakutadzirwa, mwoyo wangu ndobatikana. Ndotofira papi? Ndotanga kuva inini iye achizotera.
Ifikile ithawuni ufoka sikhuzu ufoka gula amathembu osikomaphepha kwathi izinyanga tosokuziyanga. Hayi ndizopha kufuna zimnyama. Amuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chandakada kuunzirai nhasi. Ndakatafamba ndega ndisina chihera nokuti kana takuita rova pasi tinomhanya nenyika yese yeZimbabwe. Ndo chirongwa chatada kukuunzirai kuti muone kuti ndezvipi zviri kuraramisa vamwe vanhu muno mamutoko. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga